Woi. Yo ID Linda sauya uya Yolusha Karavani daga Anumaga Sina kuvatadzira Nyungu wavasipaka Avatende shuvire yavo upfike masaga Vanore vanima Vanorwadzwane jese chandabata vanovengase yetawe amudifarire munorwadzwane jese chandabata munovengase yetawe iko kuzondisekerera kunge munondida moyo yakasviba apa muchizviita kunge makandisika iri kukusiya uchiyazivaudze kavambotisiya kavatisiye neupenyu hwangu handitembe nevanhu ndinotemba namwari wangu nechikiri nechidobi changu angandidii zvangu angudasha romwegenstop ana kungodai nekudai so chidobi chekudai iwe one touch iri kurova zvima one touch havatifarire vanorwadzwane chese chandabata vanovengase yetawe amudifarire munorwadzwane chese chandabata munovengase yetawe woi vavangondiona kumazoe kujumbo hakusi kwemazoe ende hakusi kwemazoe kutsvaga gauro kuti muripone ndinongochema kuvadzimu vandione vanovenga vawanda vanoda ndichone vanhu ava vandigone irai muone konde woi lenda sauya wangudasha yatichavaitira ka vagara vakafara manga avatifarire avo vanorwadzwane chese chandabata vanovengase etawe avatifarire vanorwadzwane chese chandabata vanovengase etawe iko kuzondisekerera kunge munondida moyo yakasviba apa muchizviita kunge makandisika iri kukusiya uchiyazivaudze kavambotisiya kavatisiye neupenyu hwangu handitembe nevanhu ndinotemba namwari wangu nechikiri nechidobi changu angandidii zvangu angudasha romwegenstop ana kungodai nekudai so chidobi chekudai iwe one touch iri kurova zvima one touch havatifarire vanorwadzwane chese chandabata vanovengase yetawe amudifarire munorwadzwane chese chandabata munovengase yetawe